Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurai secrets nema confessions. So there is a WhatsApp voice note randa receiver ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I am going to play for you that WhatsApp voice note. Makadi mkomana ndauyawo neconfession yangu. Ndiri musikana nemakore 26 ekubereko. Ndinogara munyika yeSouth Africa. Confession yangu yakamira yakadai. Mukomana ndichouya kuSouth Africa. Ndakauya ndadedzwa naMainini Vangu, munin'ina wamama vangu. Vanditi ndiuye kubasa. Kwanga kune basa. Ndobva vanditengera tiketi. Ndobva ndakwira bhazi. Ndobva ndauya. Saka ndauya Mainini vakandigamuchira zvakanaka, vakanditawo kamwe bho, vakanditora vakaenda neni kukumba kwavo. Tichisvika kumba kuya ndakaonawo zvishuwa kuti Mainini vairarama life iri bho, papasina kana problem, zvese zvaiva bho, because chero imba yavaitogara vaitorenta vaitogara kuma estate. Vane 3-roomed bedroom yavo, 3-roomed apartment yavo, vachigara muestate. Saka ndakavabvunza Mainini paya, ndakagara about maybe a week ndisati ndakuenda kubasa. Ndobva ndavabvunza ndikati, ko nai Mainini basa racho nichatanga rini kushanda? Vakanditi mirirai ini ndichadini, ndichazokutora ndoenda newe kubasa. Saka zvadaro ndakagara kusvika one day Mainini pavakangonditi gadzirira nhasi manheru tinofanirwa kuti tiende unosangana nabosi vako. Ndikati alright, no problem, it's fine. Ndobva ndagadzirira paya, ndobva vandipa hembe dzekupfeka, ndobva ndapfeka, ndobva tangozoti kuma 8 ndobva vatongonditi hatibude tiende panze pegedhi. Ndobva tabuda tikaenda panze pegedhi. Ndobva tadosvika pakamira imwe mota yeumwe murume, mota yakanaka, mazimota mazihombe mukomana acho. Ndobva tapinda mumota iye, ndobva taenda. Saka kwatakaenda takabuda takananga takasvikira panzvimbo yakaita sort of paclub like. Ndobva tapinda panzvimbo iya. Takati tichipinda muclub moya maingova nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vaimwa doro, vamwe vachibhema sushi, vanhu vachifara, vamwe vacho vainge vakashama vasina kupfeka, vamwe vakapfeka zvinhu zvipfupi, vamwe vakapfeka magemenzi eblack. Apa muclub macho takati tichipinda maiva nemalights. Malights aivamo maiva nemalights eblue negreen. Macolors aya angori dark aya. Maiva nemalights aya angori sort of madisco lights, so ndo aivamo. Saka takabva tapinda paya takadungamizana. Ndobva tanogara pacouch. Ndobva tauya tikapiwa madrink atakapiwa zvikanzi inwai. Saka ini pandakanotesta drink riya ndakanzwa drink riya richiita kunge doro. Ndikati no, inini Mainini handimwi doro. Zvikanzi but you have to drink. Ndobva vandimanikidza ndobva ndamwa. Saka tiri pakumwa paya takagara tichitaura nyaya. Ndakangoona pakasvika varume 4 vanga vakaita mazindimba, so varume vaya ndobva vangosvika umwe murume wataiva naye akangopa saini kuna sisi vangu. Ndobva ndaona sisi vangu vachigutsirira musoro. Ndobva varume vaya ndobva vasvika vakanditora. Ndobva vaenda vakanopinda neni mune imwe imba. Ndobva ndagarisiwa imomo. Mukomana ndagarisiwa mumba muya. Varume vaya vakabva vabuda. Ndobva vasiya vakandikira muya. Vakangonoita 5 minutes vari kwava vaenda. Ndobva vadzoka. Pavakadzoka vakabata hari yavaiva nayo. Hari yacho yaiva ine ropa mukati nechimwe chibhodhoro chidiki, so chaiva nezvimwe zvinhu zvaiva nemafuta. Mafuta acho anga akaita kunge red, so akaita like cooking oil red. Saka mafuta aya vakabva vavhura chibhodhoro chiya. Ndobva vandizodza mafuta aya pahuma.
ndobva vandisiya ndakadero. Saka hari vakabva vatora hari iya yanga ine ropa mukati ndobva vaisa kumberi kwangu. Vaisa hari iya kumberi kwangu, mukomanashi vakabva vati ndinyore zita rangu nemutupo wangu mukati nedate of birth rangu, ndichizvinyora pamusoro peropa riya nechigumwe. Ndakaramba mukomanashi because ndandisinganzwisisi kuti zvinhu izvi zvinhu zvakamira sei. Ndakaramba, asi varume vai vakandimanikidza. Umwe wacho akabva anotora chimwe chiuno, so chaakanotora chachikaita like chine manhenga, chachakaita like handizo ndoti chova here kana kuti, but hachisi chova. Ndobva auya nacho, ndobva angondirova nacho kumeso. So pakandirova necho ichocho kumeso, ndanda kungobvuma everything zvavaindiudza, zvavainditi nditi, ndanda kungotevedzera. Saka after ndanyora zita rangu muhari muya, vakabva vatora banga ndobva vandicheka, vakandicheka pachigumwe apa, ndobva ndatanga kusina ropa riya. Ndobva vatora ropa riya vachirisanganisa neropa raiva muhari. Vadero vakabva vatora reza ndobva vandigera vhudzi rangu remuhapwa nevhudzi rangu repaprivate part, ndobva vazviisa muhari muya. Vadero ndobva vanditi chero ukabva pano, chero ukaenda kupi nekupi, tinokwanisa kukuona because tava nezvese zvako zvinoti iwe tava nazvo pano. Saka zviri pano ndezvekuti iwewe you have sold your soul to the devil, and uchakwanisa kuti urarame upenyu hwekuti unenge uchiwana mari, uchienjoya mari yose yaunenge uchida. And tichange tichikupa matask, hatichange tichikupa kuti uite, unofanira kuita matask iwawo atinenge takuti uite, and you have to stay obedient. Zvatinenge tati uite exactly ndozvaunofanirwa kuti uite. Saka ndakangobvuma, ndikandobva ndati alright, no problem, hazvina kudini, hazvina kuipa. Vakabva vandibudisa murumu muya mukomanashi, ndobva ndadzosegwa kuya kwaiva kune vamwe. Saka ndakanosvika ndikagara paya pasaidi namainini vangu, ndobva ndatanga kuchema. Ndakagara paya ndakatarira mainini vangu. Mainini vangu ndobva vatanga kundinyaradza vachinditi watopedza, so hazvina kana basa, hazvirwadzi, funga nhamo yatakasiya kumusha. Izvezvini pandaikutumirai mari muri kumusha, maifunga sokuti ndaikuchengetai nei, maifunga sokuti mari ndaiita yekutema mumuti semashizha, vachindinyaradza vachitondiudza kuti watokura, so mwana wasisi vangu, remember uri first born, unofanirwa kutora responsibility kuvanin'ina vako vakasiya kumusha. Ende munomu mujoni, kana uchida kuona kuti unokurumidza kuchembera, tevedza dzimba dzevanhu uchiklina, uchishanda, unochembera ukasakara. Saka ndakangoramba ndichichema kusvika tazobuda tikadzokera kumba. Murume uya akangotitora akanotisiya kumba futi. Saka ndiri munhu wekuti ndakaita time ndisina chandaikwanisa kuita, ndiri munhu aiva in pain, airwadziwa zvanga singaita. Saka first night pandakanorara, ndakabva ndatanga kurota tiri kugungwa pazasi pemvura. Takasangana ndichitoona vamwe vanhu vandakaona kuclub kuya, ndaitovaona variko ikoko tiri pazasi pemvura, tichiita like izvezvo, kuita like vanhu vaiva pamuchato, like vanhu vaiva papati, tichidya tichifara, but tiri mumvura. But chaindinetsa ndechoti tiri mumvura imomoka taikwanisa kufema, but zvinhu zvaiitika ipapo mukomana asvika, chero ndikada kuti ndikutsanangurireka, handizivi kuti pane munhu here angakwanisa kuti azvinzwisise. Saka ndaiti kana ndadero time makuseni pandinopepuka, ndaimuka ndichiwana pazasi pemubhedha panenge pakazara mari, because pandakavharigwa murumu iya vakandiudza vakanditi each and every day in the morning before you do anything unofanirwa kumuka uchitarisa pazasi pemubhedha kuti panenge panei. Saka ndo zvandaenda kuita kuti makuseni ukauka ndichimuka ndaitarisa pazasi pemubhedha ndoona kuti panenge pane mari inenge iripo.
Saka mari iya problem ndeyekuti ndakabva ndaunzwa kunzi mari iya handifaniri kunge ndichiti munhu akandikumbira mari ndomupa mari mumavoko. Ini ndakatongonzi mari kana munhu akandikumbira mari ndichifanira kuti munhu ndimutengere chaanenge achida kutengerwa nemari iyoyo, kana kuti ndotsvaka umwe munhu anenge ane mari muakaundi omutransfera mari yake iyoyo, then ini ndozoita plani yekuti ndipe munhu, because yangu mari handifaniri kuti ndiipe munhu. Saka ndomhiko ndakapiwa. Saka zvadero zvinhu zvati zvakangoramba zvichiitika kwandiri mukomanashi continuously non-stop. Sometimes makuseni ndaigona kumuka ndichiwa kuti mwoyo wangu wakamira, ndogona kungotanga kungorutsa chikafu, but chikafu chandichirutsa chikafu chekuti hachisi chikafu chandakavata ndadya nezuro. Sometimes ndogona kuvata ndadya sadza, but mangwana makuseni ndomuka ndichirutsa zvimwe zvinhu zvinenge zvisinganzwisisiki kuti ndiri kurutsei. Saka zvadero ndakaramba ndichigara zvekuti ndandava munhu wekuti ndikafamba so ndandava nemapowers ekuti ndikafamba ndikasvika panzvimbo iri crowded ndogona kutongotanga kusveta munhu ropa, kutomwa munhu ropa chaiko, ndakamira kudai spiritually. Ende ndaiti kana zvandibata zvikanditanga, vanhu vanenge vakanditarisa panyama yangu vaitoona kuti pane zviri kuitika, because face yangu inenge isisiri friendly. Ende maoko angu zvandine ndakamaita like zvinoita cuts kana ichida ichifanya munhu, ndozvandinenge ndakamaita. But spiritually pane zvinenge zvichitoitika, pane kwandinenge ndiri, zvandinenge ndichitoita, it's either ndichimwa munhu ropa kana kuti ndinenge ndichitorwa neumwe munhu spiritually. Saka ndadero ndakagara zviri zvinhu zvandaigara ndichiita kusvika papoint yekuti ndakazosvika pakuda kuita mukomana. Saka ndandongotiko ndikadanana nemukomana time yekuti takuda kumbofarawo tose tiri tose. Ndaigona kuita zvazvo kungonyangarika, kungodisappear, kungofanisha. I don't know kuti inyaya yemhiko here dzekuti dzandakaita kuti handifaniri kurara nemunhurume kana kuti kuassociata nevanhurume. Saka ndaingozviona ndabudikira ndava somewhere kwandinenge ndiri, ndotanga kufunga kuti asi kuya zvandandichiita zvandandichifunga mukomana wandandinaye ndanga ndichirota, hameno zvaingoitika so mukomana acho. Saka zvinhu izvozvo zvonhu zvakaramba zvichiitika muupenyu hwangu kwenguva yakareba, zvokuti ndiri munhu wekuti ndakagumisira ndautongozvidza kuti mumarelationships handichapindi mumarelationships. But semusikana wechiduku zvinhu zvaingoramba zvichindituma kuti ndipinde mumarelationships. Saka sometimes ndaingotozoona ndakutodanana nemunhu out of nowhere, but zvanga zvisingazolast, tatisingazombotori time futi tobva tarambana nekuda kwesituation yangu. Because I remember pane umwe mukomana ndakambodanana naye aibva kuZimbabwe. Takadanana zvakanaka. On our first day rekuti takakisana naye, ndakangokisana naye akanditi, are you okay? Ndikati ndobva ndikamubvunza akati indava, akanditi asi une problem yemagums. Ndikati nemhaka yei? Zvikaita time yatiri kukisana ndiri kunzwa muromo mako muchinonwa blood, muromo mako muri kunonwa ropa, so I think maybe une problem yemagums, magums ako anobleed. Saka ndakangoti maybe, but handiwanzokudero, handina chifu ichocho. Ndobva tamboti kuda the second day futi ndobva takisana futi zvekare. Time yekuti takukisana ndobva mukomana uya anditi uri kunonwa ropa. Ndobva tondishamisa muromo wangu, ndobva ndashama muromo, ndobva katonditi muromo mako makatsvuka ropa, ropa riri muromo mako hariti, ko ropa riri kubva mumuromo mako riri kubvipi? Ndopandakanosvipa pasi kudai ndikadona zveshuwa ndiri kusvipa blood, rimwe racho rakabva ratanga kubuda nemumhino. Saka takabva tangoparadzana nemukomana uya
ndobva ndatongomuudza kuti handizwi kuti chii chiri kuitika kwandiri, ndichaenda kumadoctors ndonotsvaga kuti problem chii. Mukomana uya akazongoenda ndokungonyangarika, handina kana mbozogara ndamuona futi zvekare, akabva atongodisappear. Saka zvinhu zvekutiko zvakandishungurudza, but manje inda ndakugara ndichiudza mainini vangu kuti zvinhu izvi zvamakandipinza mazviri inini handisi kuzvida, handisi kuzvifarira, but mainini vangu vaingondiudza kuti zvinhu zvawakatoita wakatoita, ukangobuda mazviri, you are the next one to die. Plus remember, you are living your best life, you are spending mari as much as you want. Tarira izvezvi ndiani vanhu vaunoona mukufamba, vanhu vanorarama life seyaunorarama. You don't go to work, you are always at home. Manheru tinobuda tichienda out kumaclubs, tichinospenda mari yedu. Hatina munhu anoita sei anotibvunza kumba kwedu, vana vedu they are living their best life. Saka enjoy your money. Saka ini zvinhu zvekutiko zvakangogara zvichingondinetsa mukomanacho, because ndandisina munhu wekuti ndinokwanisa kutaurira kumuudza situation yandaiva ndichita go through. Saka ndakazongosvika pakubatawo nepfungwa dzomboti rega ndifambe. In fact ndakatoti ndiri patiktok, ndichitoona tiktok ndobva ndaona vamwe madzibaba vaiti vanoshandisa. Saka ndakabva ndapinda palive yavo yepatiktok, ndobva madzibaba vai vakangonditi imi madzimai handina zvakawanda zvandokwanisa kutaura nemwe, but chikumbiro changu ndechekutiko ndandichikumbirawo kuti ndikuonei, asi zvaizvezvi ndikapedza live yangu yandiri kuita ndoda kuti muuye kuinbox. Ndobva vandipa namba dzavo vakati mutaure neni, ndikataura right, hapana kuipa. Ndakabva ndataura namadzibaba vaya, ndabva ndataura namadzibaba vaya vakanditi madzimai muuye kumba kwangu, ndobva vandipa adresi yavo. Saka the following day randakamuka ndichiti ndoda kuenda kumba kwavo, mukomana wacho ndakabva ndamuka ndichigwara, ende mausiku acho ndakati ndakarara ndakazviona ndakakombewa nevarume nevakadzi vanga vakapfeka magemenzi eblack, ini ndiri pakati ndakakombewa, ndakavharidzigwa zvokuti handina kana chandaikwanisa kuona, handina kana chandaiona. Saka ndadero ndakabva ndangoti makuseni acho nani handina chandakakwanisa kumuka, handina chandakakwanisa kuita mukomana acho. Sorry yaine kuita ndichikanganisa, ndiri munhu ane stress, ari very very confused nenyaya yangu, saka mongondiregereravo ipapo. Saka ndadero ndakabva ndamuka ndichirwara zvekuti handina kukwanisa kuti ndindi. The following day racho after ndarwara ndakabva ndapora ndobva ndafamba ndikaenda kumba kwamadzibaba vaya. Ndasvika kumba kwamadzibaba vaya vakabva vanditi ndisati ndapinda mumba mavo, vakabva vandikusha nemunamato, ndobva vatanga kundinamatirira, ndobva tapinda mumba, ndobva tagara, ndobva vatanga kundipa tsananguro, but handizivi kuti chii chakaitika. Madzibaba vaya vari pakati pekutaura neni mukomanacho, vachitaura neni vachindipa tsananguro, vachindiprofita. Madzibaba vai from nowhere vakangotanga kukotsira. Madzibaba ndokudokotsira ndokuvata flat, kudovamutsa madzibaba ndakaita 3 to 4 hours tichigwa nekumutsa munhu, akangovata ari flat achitakuridza magwiriri. Vava vasina kufa, vava vasina kufenda, vari vapenyu vachifema, vachiridza ngono, vachiratidza kuti munhu akavata, kutovazunguza munhu kana kumuka. Pandakazoona kuti time yareba ndakangogara. Pandakazoona kuti time yareba ndakangogara, ndopandakabva ndabuda, ndobva ndadzokera kumba. Saka ndakabva ndangosiya ndavanyorera adresi yangu pachipepa, ndobva ndangosiya ndaisa mumba imomo, ndikangoudza vanhu vaigara ipapo kuti kana vangozomuka vakaita right muvape adresi yangu. Ndakabva ndadzokera. Saka mangwana acho vakabva vazondifonera vachiti vava right, but havana kuda kungonditsanangura zvakawanda. Ndikavati amadzibaba ndokumbura muuye kumba kwangu, mutoita kuuya kuri kumba kwangu, muzondibatsirira kumba kwangu. Ndobva ndavapa adresi zvakanaka, ndobva vafamba, ndobva vasvika kumba paya. Tichitotaura ndikatovaudza kuti pane gedhi rakati
pindai, vakati pagedhe ndapavona ndasvika. Handizivi mukomana chete what happened. Madzibaba vakangotanga kudzungaira, varohwa nechadzimira, vakutoti gedhe handicharivoni, ameno zvinyaya zvavava kungotaura pafoni, vakutoita sokuti ivawo njere dzavo dzarashika, havachatori mushe. Handinotombowisisa kuti chii chakaitika ipapo mukomana. Kusvika nanhasi kukudzai mukomana shika handisati ndabetsereka, ndiri kungotambura, ndiri kutsvaka rubatsiro. Ndiri kuti ndikaona munhu anenge achida kundibatsira, hameno zvinongoitika so, zvinhu zvacho zvinongovharika zvokuti munhu iye unovhiringidzika zvimwe zvokuti handizivi. Ende inini madhaizi iwawo hande ndichidawo kubetserwa, ndiri kuti kana ndikavata ndiri kuita madzikirira mamwe asingaiti pakati peusiku, madzikirira anenge achida kundiurayira kuhope chaiko chaiko. Ende ndichikudzai kudai kutaura kunoka kubva zvandakangotanga kuda kuita zvekufamba-famba nekuda kutsvaka help. Namainini vangu hatitaudzane, namainini vangu hationani, hatina kana nyaya. Hongu mari ndiri kungoti each and every day ndichimuka inenge yakazara pasi pemubhedha, but I am no longer enjoying that money mukomanashi. Handichamboyi enjoy zvamuchose, ende handichatomboiti chero zvezvokuti ndichimuka makuseni ndinomuka ndichitarisa pasi pemubhedha. Handisisina energy yacho, ndangova munhu akungorarama under stress. Sometimes ndoti ndiri mumba mangu ndakavata, ndogona kungoona murume achipinda mumba mangu akangopfeka zvinhu zveblack, kuti anenge abvepi handizivi kuti anenge abvepi. Ungobuya utanga kutenderera ari mumba mangu. Sometimes ndogona kungonzwa mavhoisi mumadziro achitaura ane maungira, handitombozivi kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichibvepi. Sometimes ndogona kungowa noko padhoo, pandinonotarisa ndogona kungoona muswe wenyoka, pachiita songe pari kukevha nyoka yapota kuseri. Kana ndogona kungoona zvinhu zvakangosiyana-siyana, zvinhu zvinongotyisa. Ndotosvika papoindi yekutoti ikoka zvinhu zvinonzi zvinotyisa ina zvichandityisi, because shura randiri kuona kumba kwangu ka rakaoma mukomanashi. Saka ndachikumbira kuti munditsvakirewo help kana pane vanhu vanogona kundibatsira, like izvezvo ndambokuudzai pandakufonirai kuti iko ndiri munhu wekuti ikoka ndatova confused, handichazivi ndoita sei neupenyu hwangu. Please ndokumbira mundibatsiro. Ndichatevera zvangu mucomment section kana maposta ndichionawo kuti vamwe vanoti kudii. Ndatenda mukomanashi. Vadiwa vateereri, that was a WhatsApp voice note randatumirwa navahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Tichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.